Former Triple C Member of Parliament Fadzai Maire ayavozovhura umbe manje. Inzwai mashoko ataura panamba atira mashoko kuti ZEC Zimbabwe haina efigure yekuti ZANU-PF yakadya ma-opposition parties newhich amount newhich value of the people. Noda kuti ari kuti aiwa ZEC yemuZimbabwe iri very corrupt, havatombozivi kutomboti ZANU-PF yakawina nevanhu vangani. Saka mina mashoko neevidence yabuditsiwa naFadzai Maire notibva subscribe like otina on the bell icon nokuti anouya pahendo pake onyora achiti to date we have no idea how many voters the winner got in 2018 presidential elections. They just announced that he was first past and post because he got 50% plus 1. They still cannot tell us what that number is. It's a mess. Ask ZEC Zimbabwe if you think I'm lying. We now need new leaders. No mashukana toka pana Fadzai Maire achiti aiwa ZANU-PF akana kuti ZEC inonge yangoannounce kuti aiwa ZANU-PF yakawina aiwa ne more than 50% count ne 50%. Zvaratidza kuti aiwa kunyangwe mamwe mapolitical parties anga ane mamwe mafigures asi akadyiwa neZANU-PF achiti they do not have a fixed number yekuti aiwa ZANU-PF yanga yakaleader ne how many votes. Ndo mashoko ari pana pachiexposwa naFadzai Maire. Sachimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro peZEC Zimbabwe muchikombera nemamwe maelectoral commission emune dzimwe nyika. Pinai ngome section medu tidze mafungiro enyu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.